tipinde mu kati mekufafatsa ndikutsotsera tiri kuitika matiro amanesi nyika ino muri yeZimbabwe. Ndine nyaya yandinayo pana pa muri yeZimbabwe. Nyaya iyi inorwadza, inosuwa. Nyaya yandiri kutaura pana pa muri yeZimbabwe yakaitika kuchifu kunharira kwa Mudavano, Sabhuku Mudavano, Chifu Mudavano. Nyaya iyi zvayakaitika muri yeZimbabwe, pane vanhu vakanga vachiita zvezvo kuti kana kuchinge kwafiwa makuva anounganidzwa ivhuria vachibva vaende vakati isusu regai tiende kunogadzira chi makuva yatiita zvokumavakira. Makuva aya ndiye mukadzi nemurume. Vachibva kuita sei vakugadzira makuva aya. Vari pakugadzira makuva aya pane vazukuru nanasekuru vanga varipo pamwe chete kusanganisira mwana wemuvanhu ava vakafa ava. Vanhu vakatanga kunemerana senge vari kuwadzirana kuti iwewe tokuziva iwewe unokodana nevakadzi vanhu. Zvikanzi iwe tinotokuzivawo zvakare wakadana nemukadzi wemunhu wacho naye kusvika murume atiza akatoenda kuHarare haana kudzoka. Kukazoita umwe akati inyaya dzakaitika kudhara muchazitaurirei but ndana sekuru nemuzukuru. Asi akadanana akatora mukadzi wasekuru vakatiza vako vakaenda kuHarare. Muzukuru ane makore ari pasi penyaya ndinoda kutaura. Okay. Then oroshuri binifo wakachwemba kimini kyasha. Inzwai muri yeZimbabwe zvakaitika. Vanhu vakapedza kuita zvemakuva. Vanhu vachibva vaenda kunze. Vanhu vaininirana ava ihama ana sekuru nemuzukuru. Asi muzukuru ndiye akatora mukadzi wasekuru. Achibva atiza. Haana kutiza. Murume paakabata nyaya iyi muridzi womukadzi ndiye akatosiya mukadzi achibva atoenda kuHarare. Mukadzi akaita sei akasara kumba. Inzwa baba patizwa muzukuru wasekuru. Vanhu vakuenda kudzimba kubva kumakuva. Muzukuru akatevera sekuru vaiva mboti. Zvine basa rego zvinhu zvakatozikana zvikapera zvikaenda. Ndobva ati murodhi sekuru imi mupaipa manga muchiti chii? Manga muchiti chii murodhi kam? Manga muchiti chii? Mukuzama kutaura meme ndiye banga kuna sekuru nzeve ndikikikiri kutiza ndobva siyana nawo. Vanhu vakati munabewa chicho zama ntoita siye panapa. Murume achibhatiza atiza kudaro ndokuenda kumba kuyomwe sekuru vakuru. Ndobva asvika zvikanzi sekuru paipa ndakunzwisa imimi vakatogara nemumwe munhu wakatogara naye paya manga muchiti chii imimi. Zvikanzi panyaya ipi so paakasvika achitaura nawo sekuru ava vanga vari pafoni. Iye akasvika pachitero che havana kupindura nenyaya yekuti vari pafoni kudaro. Ndobva ramba vakanyarara vachingopedza kuisa foni pasi mukoma KB vasati vapindura banga kuna sekuru. Wanga nekuti munhu atobayoka uyo arikuda kutodzoka zvakare kutanga kutenderera imba achinoita sei achinotovabayira rimwe banga zvakare kusvikira baba vadona. Baba pavakadona vanhu vakazama kuita mafoni kunoku vari kutofonera kunzi munhu uyo asiya baya munhu kuno. Zvikanzi aikoko atosiya munhu ari mupenyu kunoku atobaya munhu aita sei afa. Wekutanga uyoyo abayiwa achekwa nzeve uyoyo mwana wake anga ari kumashops. Babayo yokucheka vanhu ava vachibva vatiza. Iwe muzukuru oyo akura sei muzukuru? Ari kuma 30 something years. Okay. Vanhu vaicheka kuma 50 and 60. Right. Zvadaro atiza baba ndika mukomana anga ari kumashopu aine bhasikoro achibva audzwa kunzi iwe baba vako vachekwa iwe ari kumashops. But kucheka kwaita baba vako atori nani kune mumwe zvakare atourawa ari kumashops nokukwira bhasikoro akakwenda kwamwe ari murodhi dhoma nasekuru nemuchine kubaya vanhu uyoyo vari kufamba ane bhasikoro akati ko imimi mabaya vanhu nebanga iko zvino zvemuri kumhanya muri kuenda kupi? Right. Murume wabanga uyoyo ndobva advanza zvokuda kuda kubaya futi chi mwana uye nebanga. Mwana uyo ndobva apusha bhasikoro apusha bhasikoro riri pakati ndobva ranorova chi murume uyoyo. Murume uyo ndokuenda pasi banga richidonha uko ndobva aurira mavhu takakudira maziso. Murume akukopamba aripo ipapo ndobva atora banga ndokutora makavi ndokusunga munhu hande mudhara wasiya wauraya vanhu naye nebhasikoro kana mudhara uyo ndokunosvika kuya vanhu vachibva vamboita zvavanoitawo kusvikira mapurisa akazouya. Mutumbi wakarara ipo asi wakachika purisa ukazotakura mangwana but murume uyu achibva aendeswa kumapurisa mushure mekunemerana vari pamakuva avaivakira.
uyu wekubaya vanhu nebanga kubaya vana sekuru ndiye akapiwa mhosva yokuti aita sei? ndiye wokutora mukadzi wasekuru akawanikidzwa nemukadzi wasekuru sekuru paakangozviziva vachibvamusira mukadzi. Saka iye nemukadzi wasekuru vachiri veseri hai vari kugara imomo but inyaya yakatoitika yaane time. Saka akarwadzwa nokuti nyaya yanga yataurwa. Zvese kuti kana vanhu vakaungana vanongotaura nyaya dziri kuitika izvozvo ndizvo zvaiburisira banga achisheka vanhu. Saka akasungwa. Ane mhuri yake ane mhuri yake muzukuru ane mhuri yake. Sekuru vamwe vakatokuvara vakakuvara nzeve nehwani vakafa. Ya zvakaoma. Asi baba Isabel munofunga kuti inyaya yakataurwa here pamarekera kuti pane zviripo? Tiri kuti inyaya yakataurwa nekuti pane vese vane chakaita chekutaura vane zvavakadavira vaivenga vachinzi paya manga muchiti kudii ndo paitakira nyaya yake. Okay. Amerika nedzimwe dzakakaviga sezvaakuma kwemapurisa tichanzwa 0713938538 pabodzi na 0789600748.